Muri Zimbabwe makadiko kunzvimbo dzose dzamuri. Now I've got something to tell you. Ndinobatikana kuti mukati menyika yedu tinokwanisa kuita vatungamiriri vevanhu, especially vemuma churches. Munhu anounganidza nyika yese sezvinoita ana Nehemiah Mutendi, but they are not able to tell the people kuti dambudziko renyu raita kuti musvike pakumanikidzika kusvika pa. The problem is ZANU-PF. Wakaenda kwana Marange, the story remains the same. Wakaona maunganidzirwa anoitwa nyika kwana Marange kwekwe, vakomana matikuvadzisa. Hakuna munhu one ari kwanisa kutaura kuti ZANU-PF ndo yatukuvadza. Wakaenda kwana Mwazha, amene zvavanenge vachiitwa vachikotaura kuti Sabata, Mwazha weAfrica. Ko iye Mwazha weAfrica hakwanise here kutiudza kuti our problem is ZANU-PF. Wakaenda kuna Makandiwa vanozadza mastadium, vanoita macrossover, vana Magaya ndizvozvo, vana Fred ndizvozvo, you name them all. Vana mai vedu vekuzayoja, vana Yuna kuti vanounganidza nyika yese. Hakuna munhu one ari kukwanisa kutaurira vanhu kuti makuvara. Kukuvara uku ZANU-PF. Pa social media tine mamwe vari kuti maartist reka kuti macelebrity. Hakuna not even one ari kutaura kuti kukuvara kwataita kudaiso ZANU-PF. Ameno zvavari kutaura, vamwe vakatopiwa nemoto vakavharwa muromo kudhara. Dzimwe chechi mazana kunana Ziona na Mutendi wakapiwa mahelicopter kuvhara muromo kuti vasataure kuti the problem is ZANU-PF. Ndikukuudza chokwadi nhasi. Ora chinosvika kupi isusu? Okay, let me ask you. Kana zvidhina zvamaivapa zviri anointed nemaristband ekupfeka ariwo anobvisa ZANU-PF, tauraika. Munokwanisa kupa vanhu maapple imimi nemaorange ari anointed ekuti ende munotsvaga mari munyika yamuri kuziva kuti the economy is broke, the industry yakavharika, farming hakusisina. Nyika pachezva yachayo hairi kushandisa mari isiri yayo, iri kushandisa mari naGeorge Washington wekuAmerica. Iye akanga achinamata George Washington akapfugama nemabvi muchando achinamata kuna Mwari, akanyorova munguva yesnow. Mwari akamupa kukunda the British Army. Ndosaka nhasi tine the United States of America ine mari yekuti every pastor ari kuida. Yakabva mumabvi pakunamata kwemurume George Washington akadhindwa pamari yeDollar rekuAmerica. But nhasi tine machechi akasiyana siyana. Hakuna one ari kutaura kuti kukuvara kwataita ZANU-PF. Amenozvo vari busy kutaura zvinhu zvisina basa. And more than that, mabishop akawanda kwese kwana Mugodhi kuye, Zimbabwe Apostle, True Apostle, National Apostle, vese nevekwa Nikirini, vese bate vekwa Baba Johani, vekumasowene, neve vese venguo tsvuku, they are busy going kutera vana ku South Africa, kutera vana ku Britain, vakatiza munyika ine namo vachipiwa mari, vapiwa mari idzo ma foreign currency, ma pounds, ma rands, ma US dollars. Havasi kutaura kuti the problem is ZANU-PF. Varungoti Mwari ngaakuropafadze. We have a problem with these churches. Gore rinopera from January to December, tikonzi fire, fire, fire. Mafire enyaka ita seya asingataure kuti the problem is ZANU-PF. Varume kwatakuenda kwakuda kuti munhu wese tichibatsirana to fight against this ZANU-PF. I'm telling you the truth. Ndoda kuti ndikuudze pamusoro about our leaders. Vakanga vari varidzi chaiwo veZANU-PF. Vana Herbert Chitepo, vana Leopold Takawira. Jose atongogara akati I can foresee a new Zimbabwe. But kuZimbabwe kwamuri kuenda mushangonofara panguva diki nokuda kwokuti muvenga akatopinda. Vanhu vachatambudzika, vanhu vachaita mapolitical party akawanda. But izvozvo hazisi kuzosunungura nyika. Kusvikira kwauya the liberation struggle, vanhu vanzi pamberi nehondo ndo pa stage, ndo pa edge, ndo pa nguva yatiri, ndo pa nhano dzatiri, ndo chikamu chatiri. Yende mberi nokurwisa ZANU-PF haisi yedu ndiye vabumbwa, ndiye mabwidi, ndiye maforeigners.